Aiwa. Clinton zvandaitirwa naTobhela bonda zviona zvawaita ende vaita Boston because chamari zvinhu zvanga zvabhenda ndakandisisina apa ndautondoona pekutangira ipapa kwakutongonanga kuhupu straight away nemafuta because zvanga zvakabhenda papa abode zvekunyeba. Thanks very much Billy boy arunzani Tobhela kudzoka nawapo mari kungorotondosedzwa zvakadii kuti wachitanga kushandisa nekutenga zvimwe zvinhu zvese zvanga wasina ndizvo komisa Parkerson amuna serious not maita basa mukomana mamubatsirawo kuno kwakaoma kuno kumari yacho techingowanzana zviri pavhidhiyo otherwise pafair chaipo chaipo zvinhu zvinhu zvakatopresa hapasi pese dai kunonzi mabasa paanoshanda manje mabasa acho ndeemaoko ise saka mari inenge yakatopresa kuwana. Thanks very much. Kuda start kafane zvikafwa abade mafanisa. Aiwa mafanisa bana Andichazana mafanisa takumbona tongoweta sisi mafanisa bana dora urambidza atataura honestly dora urambidza but after change wapedza mabasa ndomboziva zvanino bamako zvanga zvisimo Uzi vangotanga nekunyeba kaasibure. Aiwa handinyebe. Iwe inga pandaitambidzwa mari ndarisingati Parkerson ndiperekedze. Chitondiperekedza ndindotenga zvinhu zvako. Apa disemo ngonda wega unoti zvekurama kana chitatungu self sustenance umbozvimirira toni. Aiwa handinoenda. Aiwa akawanikira. iri bwa Boss.